Baba Mandela. Baba mande pachkoru, Baba mande papiru, Baba mande pachkoru, Baba mande papiru. Naga birwa utseng eh naga chema mawe eh naga birwa utseng eh naga ruwa wesi eh naga birwa sekuru soko sekuru kundiona ndakudai so kuna umira zvakanaka. isu tichabvunza here afana ameme kuti indava bhozi dzinenge dzingori nhamo dzega nhamo after nhamo adhei sekuru munoziva kuti muri hanzvadzi yamai vangu here chaiyo muri sekuru vangu chaiyo. iwe mfana mandevu inini ndaive hanzvadzi yamai vako vasati vafa still kasekuru kama ugezwe sesipo. iwe tutsumo twako kuti mfana wangu atikupe shuga utu kana flower taura zvawafambira young man urove pasi ndiri busy. Ndakasokeuka ndazobvuma manje zvinezvi kuti nhamo yazondifita kunge hembe manje hana chikumbiro kamari ndimbovharavhara maburi ari mulife mangu manje. ndini here ndakaisa mapotholes mulife mako mfana wangu itapulanise murume unaye kutamba mfana wangu Baba mande pachkoru, Baba mande papiru, iwe chifoni chako chikuti nyaudza muno era foni yako young man era Hello Zimuloni. Hello, Baba Badevu. Mawane 2000 days musati mabhadhara eloni yenyu. Tokumbira kuti mubhadhare. Nekuti file renyu rashata iri. Tautoriendesa kumanagement. Mari hamukuna zvamuri kuziva mese mimi. Ikoko mese nemabhosi enyu. Zvese nemanagement. Aiwa Mr. Mandevu. Please bhadharai mari yenyu. Ndakatoomerwa eni. Ndichatobhadhara shoma kana ndaiwana Saka muri kuisa shoma yacho rini? Murongo wayo right? Zvetime nedate zvinonetsa kuti kupromise izvi. Chikuziva kuti ndichaisa kana ndaiwana Saka isai hafu imwe yacho mopedzisa mangwana. Iwe mari haidi pressure wangu. So muda kuti ndite sei? Muda ndinoromba kuti ndikwanise kukubhadhara chikwere chenyu. Aiwa musarombe yenyu asi bhadharai chikwere chenyu ichi. mune muchipisa kafana munoita hashami mune mari dzevanhu bhadhara zvikwere afana Sekuru vanhu vacho ava vanongofona chero uri pakati pekunamata. manje afana inini hapana chandokupa afana wangu 2025 mfana wangu akanzi vanhu havasi kupiwa mari saka bhabhai mfana wangu ini ndakubaya ndoda kudzoka waenda kumba kwako kusina magetsi kwekwe goodbye young man. Sekuru please kana $2 zvaya kana pondo zvaya ndimunotamba chindege zvaya. Sekuru kani sekuru tidigudi ava ndisekuru vangu here zvemashuwa kana ndisekuru wefeki ava. Baba Mandela. Baba mande pachkoru, Baba mande papiru.